unokuita uri ndikono mumva ndichirari muyo wamudzimu ndikono unokuita uri ndikono kubvisako iti ndiyambe aya mafunga ndirekozotoamba nako namusi nondova ndichikori masiyari adhuvana namusi ringava rikokukurisai zvingapani ungava una zvito zvaimaungauri zvanokurekakisa mara hechino ndichipinga chauri mudzimu vakotoya kujiya ndango vakotoya ufura mbilu yavo mudzimu vaye vambe nakuchurako masiyari adhuvana namusi hapa lakabhuku yadzipisalema 23 verse 4 iri naho ndachimbira govani ladhunzi larufu achiopi bubi ngauri Yehova unanune ndikongohamba ngaya makuku haleluya ndichikoririyorenda mudzimu ngawo haleluya hayi ndi mafungo ndi rwimbo roibonga Dafita ane mwana mumwe wachapano nokuwazitwa zvori petro noti govani havi wapfuna dhunzi larufu wazitwa zvori anani kwajena hone aungakoni ubvera nda ungabva usachachida ungabvozichapa mutu wavukuma haleluya mara Dafita uri yachiyamba namusi uri naho ndanochimbira govani ine ndivonana hudhunzini larufu ungaitiye chipinga chimwe nachimwe mara isina mudzimu leri Dafita uri hawope munhu Yehova unaye haleluya nandova ndikori namusi vangava vagovani larufu namusi gova larufu nechikwambori ndina murwadze woimaho ngauri gova larufu nechikwambori hakuvona ndikotodhavo mushumo atiuwani vamwe vadhoamba vari rina mashaka ashu arikoni uamba navo rina mbiti arikoni udzibvisa ndikova larufu ndikori namusika vatakumwe vainenga mirenje yavo vari heli gova larufu atingariwopi varina mudzimu achirawo rinotakonga mirenje richikoyobudza mudzimu washu richikomubudza uri lingava lichiwapeso gumagai lingava lidhunzi lotoitisa hani ungava rurufu lotoitisa haniyo mara rinarina Yehova wachomamutwa arinaopi chintu ngauri Yehova wacho unarine haleluya takuti ndichimbira naye otourinde ndavahori ndichimbira naye so narine namusi ukativonola mudzimu haleluya Honola mudzimu wene ramubonanga kahana haleluya musipufumakazi hana otimwambepo haleluya mudzimu vari hana ngosodzakambepo yawe asadzakayozo haleluya naringarusedza kagova line ravakhalwa haleluya ariko kuwarerasedza kauvabhareni vana vana haleluya rikona veseka mudzimu ani uwapfa chimwe nachimwe chinenderari kuchiyamba mudzimu vatecheresa haleluya nanova ndichikori ukadiva mudzimu unoula weramuvona ngangomubhakonila dzindawo haleluya ona mudzimu ukadiva uno ani rikwamba ngaina ndopona mudzimu oramukisawo Daniel Shadrach na Meshach varamukisa haleluya masiyari adhuvana namusi ndova ndikori zvinhu zviri chikopfongari chikopfongari auchena ndira mara china mudzimudzilikooarinawara rinachimbira govani ladhunzi larufuchikoriviwe takuonininga mireji yaveiwe ngavedzele mudzimu washu arari una ugova linigova hone namusindikotoguma lelukotoenda mudzimu washu wataturu ngotorinda mudzimu unamanga murwaninga manga haleluya unovureha zvitu vazumbura musi voponu vavakotonu zvitu zvoitira hovorenda mudzimu dzicheni dzatukukana haleluya namasiya ndadhuvana namusi rikorenda mudzimu usingagova lini vavakhalo lichitukukana haleluya aririwanira kuti voimberera vati varirange panaka nyimbo dzoimberera ndichikotenda uri ngaya maipfi veiwa ndikototuwedzea uri zvakukumakuma hauna nachitu nachitii araratotemba mudzimu washu chakonorima panda charichitisa namudzimu washukoimangamira ndikaritakwarime karitakwarime riobudza mudzimu washu riye rimuvudze riri magova ote namusi okuma aranova rina masvisvini okuma mufurunire ngava rihone namusi rokuma ikovidzira mudzimu washu vanetatorarebe Jesus